Kwa mimi wangwanise here kuchibatsira maindambudziko renyu kana kuchibatsira vanhu kana kukwanisa kuporofita kuziva kuti akaba zvei ndiani. Zvazvinoita manje ndezvekuti chero ukaita n'anga inorapa zvemutoupi, n'anga huru haikwanise kuzvirapa, inotokwanisa kurapwa nemumwe munhu. Saka zvakafanana nechiporofiti, ukaita matambudziko iwewe pachezvako haukwanise kuzvibatsira. Kuvarondera ndiko kwakatangira chiporofita changu. Chakangotangawo chichingondiudzawo kunze usiku ndakarara ndisingazivi kuti chiporofita. Saka akanditi izvoni ari kuda 3.5. Saka akati 3.5 ndoda kuroorwa. Ndikati muri yeZimbabwe kwazivai nhasi tiri kuno kunonzi iko kuDZ extension handitika. Tauya panapa kuti tinzwe kuri kunzi kuna madzibaba vakaromba zvinhu zvakuvanetsa, so ndo watauya kuti tiite sei tinzwe kuti ichokwadi chiri kutaura wani chii chiri kunyanyoitika handitika. So hatisina kupedza nguva, takutopita sei takutopinda munyaya zvine udzamu. Zita rangu inini ndinonzi Karisa. Ndinobva kwaMutoko. Ndobva kwaMutoko ndakazobudawo kwaMutoko 2014 ndichibva kwaMutoko ndichienda kumarondera. Saka pandakaenda kumaronderawo ndipo pandakangotanga kushandawo upenyu hwangu hukandichinjirawo. Ndobva ndazobva kumarondera ndobva ndazoendawo kuChifu, kunonzi kuChifu uko. Ndobva ndatanga kugara ikoko ndichishanda, ndakagara 6 years. Upenyu hwangu hukandishandukirawo. Zvamarawo ndazoendawo kuGweru. Gweru ndikagarawo ndobva ndazouya muno muHarare. Saka mukuuya muno muHarare ndakatanga kugara nehanzvadzi yangu. Saka mukugara nehanzvadzi yangu ndobva ndatongotadza kuwiriranawo. Mukuwirirana kwatanga tichienda ndazobudawo pandatanga kugarawo ndega. Saka mukugara ndega izvozvi ndichisanganawo nematambudziko ndobva ndafonerawo hama dzangu kuti hama dzangu zvinhu zvakaoma ndokumbirawo mundibatsirewo izvi neizvi. Zvikanzi iwewe hatitombokubatsira. Ndikati kumhaka nechikonzero sei musingandibatsirewo. Vakangotsikira wana kunge wandipa solution yakakwana. Ndobva ndangoti zvakanaka. Saka zvakazoitika musi wa31 December gore rino gore rapera 2024. Musi wa31 ndobva ndabuda pandaenda kunonzi kwaKembo uko ndichiti nditenge muriwo kuma7. Saka pandakadzoka kuno kuma8 ndichidzoka kumba kuno ndakasvikira pamba pangu ingori imba isina kana chainacho, ndasaiwa nemubhedha chete. Ndobva ndati ndabirwa chichi. Ndobva ndaudzawo manebha angu kuti ndabirwa zvinhu zvakaoma but ndakatenga chikafu changu chinopedza February, sekuti February zvinhu zvakaoma hatizooni mabasa. Saka ndopandakangozofonerawo azongovaudza kuti zvakamira so zvikanzi aiwa pane vanhu vachaita sei vachakubatsira. Saka izvozvizvi ndanga ndichimbobatsirwa nevo panext vangu apa vanonzi paChikafa ndovaita sei vaindibatsirawo. So hama dzangu kuti ndidziudze dzinongoti iwewe hauzi mumusha makariza chichi. Mumbori nemakore mangani? Ini ndine 27 years. Mune urema hwamuinawo here? Inini hurema ndakakura ndisina hurema, but mukukura kwandakaita ndanga ndine body yangu nechimiro changu chakanaka, but pandakazotanga kukura ndo pandakangozovhiringikawo ndakurawo ndanga ndagrade 5. Makavhiringika chii? Ndakatongotanga kurwara zvandisingangonzwisisike. Ndakutanga kurwara, saka kuzosvikira nawo wazondiendesawo kwavakazondiendesawo susina ndizoito ndara right. But now chinonetsa ndechekuti izvozvi masango kana kunze kwakadai kuwedha yakadai anorwadza singaiti maziso angu. Kozi semi muchingofunga kugura kuti mudabatsirwe, kozi ndinoona kuti muri mupanhu muri mukomana wechidiki ndizvozvo ane 27 years ndizvozvo chaizvo asina hurema, anorarama zvakanaka, ane maziso, ane makumbo, ane maoko, zvese pfungwa ndimuna dzakakwana. ndizvozvo chaizvo aiwa zvese bo. Alright. Kose imimi munoratidza kushandirawo here
ndakambozama kuti musi wa31 kubva musi wa31 handina kunge ndamira kushanda ndobva ndashanda vandapiwa vandatenga zvimwe vamwe vachindibatsirawo saka musi wa3 January ndobva ndaita sei ndobva ndabirwa ndikati ko inini ndoda kubvunza kuti wangu munyama here vekungobirwa then panext pangu paside pangu pacabin pa2 rooms pamwe pacho road inoenda pakebo akabirwa pekutanga but havana kudzokora asi pangu inini vakaba nemagamens zvese vakaba saka ndikazozvibvunzawo kuti ko munhu aba uyo asi munhu aba inini haasi wekunyika but munhu wekumasoro akaba bhoza ungabva wabe nemagamenziwo unomadii magamenzi but munhu anotondiziva anotonamata munhu saka inini chandanga ndichikumbira ipapo ndechekuti unomboziva kuti kubirwa mukoma kubirwa unozoti ndakabirwa kangani ndichikura makabirwa kangani mukoma akasingawerengi kuti ubvira tiriwo kuchikoro cheko chibirwa mabhiro uchibirwa chechi svika ndasi ndakura kwadaiso saka kubirwa ini ndofunza kuti zvinhu zvingori normal hazvisi kuti anzi vamwe tingati what imi makabirwa ka2 ndakabirwa ka2 pamwedzi umwe chete pamwedzi ndakabirwa December musi wa31 December nemusi wa3 January saka kubirwa kwamakaita ndokuita kuti musagutsikane mukuti mubvunze kuti pane zviri kuitika pane zvinenge zvichiitika saka so hangu handina basa so zvinhu zvakaoma kakuti pfuma yacho kuti izvozvo nditange kuti 1 zvinhu zvangu zvakandiomera zvinhu ndikumbozama kutsvaga mabasa but zvinhu zvakaoma. Munogona basa rini? Inini chero rinenge rangouya ndinoita sei ndinorigona. Kuchikoro makaenda? Kuchikoro ndakaenda ndakanyora grade 7. Ndamboona magamens not magamens magamens aona rapa ndamboona meno panenge pakrawa munobatsira vanhu moita zvemasomo ipapo ndotobatsira vanhu ndinotoporofitawo ndichitobatsirawo vanhu vachitotenda vachitodzoka vachitenda kuti apa muna matouya ndinotenda madzibaba. Nyaya iripo kuti kana munhu akatoya nedambudziko munokwanisa kutomubatsira dambudziko rake? Ndinokwanisa kumubatsira. Ko imi mangokwanisa here kuzvibatsira dambudziko renyu kana muchibatsira vanhu kana kukwanisa kuporofita kuziva kuti akaba zvinhu ndiani? Zvinoita manje ndezvekuti chero ukaita n'anga inorapa zvemutoupi n'anga huru haikwanise kuzvirapa inotokwanisa kurapwa nemumwe munhu saka zvakafanana nechiporofiti ukaita matambudziko iwewe pachezvako haukwanise kuzvibatsira unotobatsirwawo nevamwe vevanhu saka izvozvizvi ndanga ndichiitirwa munamato wandanga ndichiita sei ndanga ndichaitirwa kuti zvinhu zvako zvinoita sei zvinokushandukira saka nhasi izvozvizvi pane munhu abva anditiwo madzibaba pane basa ratida kuita sei ratida kuita saka ndakangomirirawo nanhasi handisati ndaita sei ndanzwa kuti zvakamira sei izvozvizvi zvakaoma. Alright, saka yanga chikuitirai munamato ndiani? Kuna Lowo Magunde ndokwandonamatira. Imi mune sangano ramunotungamirira kuti munonamatira musangano? Ndinonamatirawo musangano mewa mundoma ndonamatira imomo. Alright. Inini ndanzwa kuti makaromba kaini saka zvapanduka ndonyandanzwa. Ini pana nyaya yekuromba hamuna kuromba? Handina kuromba ndichiri mwana mudiki 2 yanga ndichiri mwana mufana chaiye pana yekuromba. Saka kana makura muchazoromba? Zvekuromba ndakangotongotaurawo mumusha medu ndikati nyangwe zvikadii nyangwe ndikaita nhamo ipi neipi nhau dzekuromba idzi. Imi mataura kuti muchiri mwana mudiki saka zvaura kuti muchazoda kuromba makore ndozvazvinoreva? Ndozvazvinoreva zvazvo but panhau yekuromba handirofe ndakaromba muupenyu hwangu bhozi zvinozodzoka zvokupindukira takaona zvakawandisa mukurarama nemukufamba imomo takaona zvakawandisa. Munogona kunga makarombera kuporofita chimbona dzoni dzenyu yechiporofita makachiwana sei kuti uzotange kuporofita zvoda kunzwisa izvozvo? Zvakanaka ndiri kumusha yakabvira inini ndakangobvirawo iri mimba ndichingoudzwawo kunzi mwana wamakatakura ndaona chipo chiri pari asi
ndaona mamusununguka zvakanaka asi ndaona magara naye asi mukugara naye kwamaita ndakuona azoita se azobatirwa nemweya muno mamutoko asi ndaona abatirwa samwe kunze. Saka ndo mukufambawo kwandanga ndichiitawo kumusha tichinamata tichienda kuchikoro tichinamata tichiita sei tiri kumusha. Saka ndobva ndakurawo ndakuzivawo ndagrade 5 ndobva ndakatanga kubatawo mashoko ekuti inini ndine chipo chandinacho. Kuzosvikira nawo ndizonyore grade 7 ndizobva kumusha 2014 ndichienda kumarondera ndiko kwakatangira chiporofita changu. Chakangotangawo chichingondiudzawo kunze usiku ndakarara ndisingazivi kuti chiporofita asi kuzosimuka mumusha wandaigara ndobva ndaendawo kumasowe. Pandakaenda kumasowe ndobva ndagara mazuva 12 ndiri kumasowe 12 days ndobva ndabva kumasowe kuya ndobva ndanzi toda kufamba nemasangano ndobva ndafamba nevapostori vemasangano ndichipupurwa chipo changu. Saka zvinezvi hama dzangu dzacho zvekuti chiporofita chacho handisi kuchinzwisisa but inini ndini one ndakakwanisa kuti mwana wehanzvadzi yangu ari kwamurehwa kwanonzi Grace ndo ndakakwanisa kuti inini mundizive alright kuti imimi muri kuti handisi muporofita asi rega nditi sei nditsanangure nemwana uyu handiti izvo zvakanyora form 6 rega nditi uchapiwa ndaona wapiwa pamuviri asi ndaona zvavapiwa pamuviri ndaona wapiwa nemuporofita ane mukadzi wake ane mwana wani. Saka ndo zvakabva zvinhu zvakaita se zvakabva zvaitika zvinhu izvozvo. Saka kubva ipapo anga kutobhilivha kuti inini ndiri muporofita. Saka kubva zvandabatwa nemweya zvamai manje handisati ndaita se ndadzika kumusha ndiri kumbonamatira muno masi ndiri kuti muna April ndanga ndichitarisira kuti ndidzike kumusha. Manje zvinhu zvangu nekuoma kwazvakaita handizivewo kana ndikaitawo mari ndinokwanisa kuti ndimbozoendewo kumusha. Chechi yenyu inonzi chiyo kwamunonamatira moto? Johani Masowe Chishanu Ngochena. Alright. Imi mati munoprofita? Ari munoprofita ndiri panapo? Aiwa tokuzvinzwisa izvozvo but zvaizvozvizvi. Mweya wacho wakunogara usipiri mweya zvinofamba sei? Aiwa mweya uno mweya ngaundione kana uri mutsvene ngaundioneka ndiri panapo ngauti munoprofita. Aiwa ndezvekuti apa tiri kumbo daita tanga tanamata tobva tazoita sei tobva tatizoita zvatanga tichiita. Namata yeMwari wari kutonzwa? Mwari wari kuzvinzwa. Namata izvo zvinondiprofitira ndiri panapo. Natsogutsikana. Unyatsogutsikana kuti ndiri muprofita. Zvaizvozvizvi ndambonzi nemweya ndimbomira zvishoma kuti ndimboita sei ndimbobatsire vanhu. Saka pamusha panapa pane zviri kumbovakwa nemudzimu unoera. Saka ndopandanga ndakamirira. Saka apa ndanga ndichitoti nhasi 12 ndichatoenda hangu kuna lolo magunde uko ndozopedzisirwa munamato ndichinge ndaitirwa munamato ndozoita sei ndobva ndauya ndazoona kuti zvakamira sei ndingaite sei kuti ndiraramewo upenyu wakanaka. But mukuru wangu taura ichokwadi. Paunoona makatora misoro yemagora kuda kurombera kuporofita zvakutanga kudai ndongwa muri yeZimbabwe uri kutoona so nyika yese kutokuonai. So kana makangobata munongototi wangu ndakabata handivaiziva. So that kuti kana pano unokwanisa kuchenura imochenura kuti zvai mutonodzosera. Handina kuromba handina kumboromba ipapo ndinopika handina kana vanhu vanongondisema zvavo but ndozvavari kuti ndikasvika mumasowe ndikanamata ndikangopenyerwawo nengirosi ndikangonzi nditaurire zvakati ndikangonamata mwedzi mitatu yakawandisa ndikangonamata masvondo 3 vanotangotanga kundondisema. Saka ndakangozoti regai ndimbo pamwe dzimwe dzenguva handizivewo regai ndimboendewo pamwe ndimboona kuti zvakamira sei. Saka mukuenda kwandakaita kuna lo magunde ndakangoudzwa nawepi iyo. Saka nawo ndiri kumbovakirwa munamato asi mweya vakataura kuti madzibaba usazosiviswe basa remweya mutsvene sekuti
ndaona vaporofita vachiti siya basa iri, asi ndaona njere dzako dziri pedo pedo nekurasika, sekuti ndotsananguro dzangu mukubva ndichikura mukurarama kwangu, ndotsananguro dzangu. Saka apa njere dzacho hadzisi kutorasika. Hayi kana kana ndiri kuona picture ravo iro, ndiona panenge ndimi here muri papicture apo, ndinapo nemusikana wangu nemuzukuru wangu. Timboni yangu akanamirwa munonama mutoraisana chinama bhebhi renyu ndiri ipapo ndo ari pakati anonzi vhiwo mashamu riri kupa anogara kueast view, but now nemusikana uyu saka akanditi izvoni ari kuda 3.5, saka akati 3.5 ndoda kuroorwa, ndikati 3.5 zvamai manje ina handikwanise kuita sei. Iye ndiye akakuchaja kuti ada 3.5? Ndiye akachaja akati ndoda 3.5 mati kwandi vabereki vacho. Aiwa, ndiye akatochaja, but ndakazoedzawo kuti vanhu vekumasoro aitombouya panapa achimbodzoredzwa nevanhu vekumasoro, onai kamadzimai zvinhu zvakamira so imimi hamungati ngoti 3.5. Anoenda kumasoro, baba wake muporofiti futi. Baba wake muporofiti kumusha kwavo kumadziva ndokwavanogara, kumusha kwavo amai ndokwa variko. Saka pamaitombodyika bota ira gara ichikwadi madzibaba makatombodya bota ira? Alright. Saka life yenyu makaita mabhebhi mangani manje? Havana kunyanya kuwanda, tingatsanangure ndikati pa 10 vakawandisa, but ndikati 5 vashanu ava ndiwandoverenga, ende vamwe vacho ndaingodanana nawo, but kuzosvikira nakuzoti ndizonzi ndazorara naye. Makarara newangani? 3. Rara 3? Alright. Saka manje zvinobvumidzwa here semunhu wamadzibaba so? Upombwe kamange makuitaka? Upombwe, but ndakazovakirwa munamato mushure mekunge ndaita saizvozvo, ndobva ndambomira basa remweya. Ndazovakirwa munamato mandanzi madzibaba chienderai basa remweya mutsvene, saka ndo nyaya iripo. Pane 3 wamakarara nawo havasi vakadziwa here? Wozini wakabarwa nomukadzi wonu? Aiwa, kunzwirira ivo havasi vakadziwe vanhu kana musikana ndaingoudzwa nemwe yanzi ane zvinhu zviviri, jeko nesari, ndo zvichamutadzisa kuti agare mumba. Ndikati aiwa, ndowakirwa munamato, ndivakire munamato sekuti mimi ishe ndimakataura kuti ndiye achava chimusikana wangu. Saka munhu wacho akazondibloka chichi, ndikati kotaura neni zvikanzizoni kana zvichireva kuti ndakakubloka zvikureva kuti handisoda kuita se kutaura newe. Saka zvanawo zvazvo zvisinei nezvandakambomuitirawo iye nezvaakanditirawo mukurarama kwangu. Saka ndakangoti aiwa, haisi nyaya, ndobva ndangoita sei, ndobva ndangomira zvakadaro. Saka akati pamwe less than iwewe uchinge wanditira munamato wekuti nini uite zvekuti ndisarorwe. Ndikati ndokukuitira munamato wekuti usarorwe kuti ndadii? Handiwati hauchandida nokuti uda 3.5, inini handina kwandinoiwana, but less than yekuti iwe ukakwanisa zvakanaka kuti inini ndiri madzibaba, hakuna madzibaba wasikatizirwe, but ukakwanisa kunditizira ndokwanisa kuita se kumbobvisawo shoma yandinenge ndinayo. Saka akati izvozvo hazviiti chichi, saka zvakawanda. Saka akatizira nhasi mobvisa mari? Ndomboedzawo nepandinogona napo, chero ndikaendesawo $100 ndichiti chimbobata ndo yandinayo, ndichitsvaga ko mari uri 1 haukwanise kuisova, haukwanise kuiunganidza, kana une chinangwa, but haukwanise bhosi zvaunenge uchida mumba zvacho zvakawandisa hazviperi. Saka 3.5 kana kuti 5,000 haukwanise kuiunganidza. Kana ticha chaicha, kana musoja, kana mupurisa chaicha hakwanise kuitambira 3.5 mariyo. Alright. Ngati tada kudzokera kunyaya yedu madzibaba.
nyaya yedu musoro nyaya yedu yekuti makaromba. Tvari mutauro chokwadi muri Zimbabwe inzwi. Muone kutobatsirika ndaura chokwadi panyaya dzekuromba. Ini panyaya dzekuromba kana izwi raingoreverera kuti hanzi ukanzwa munhu anokuti hande pakati tizodai ramba. Saka vanhu vazhinji vaingouya madzibaba toda kuti tiende kwakati. Saka ini ndaingoti inini handisi kuita sei, handisi kukwanisa but pane kwandoda kuita sei, kwandashedzwa izvozvi zvinhu kwanda kuenda ndokandaitongozobuda ndichitoita sei, ndichitoenda. Ndonyaya iripo. Nhau yekuromba kana handina mboromba ini mukurarama kwangu upenyu hwangu hwose. Izvo ndakazvipikira kuti handife ndakaromba. Alright. Meno muchine zvimwe here zvamuda kutaura futi? Inini zvangu nenhau yekuti yekubirwa izvozvi handina chandinacho. Taura chokwadi ndiri kumbozama kutsvaga but zvinhu zvacho ndizvo zvakarema. But zvinhu zvangu izvi zvakabiwa zviri kundirwadza chaizvo kubva. Makabirwa chinechi? Ndakabirwa magasi nemapleti nemagumbeze nezvakawanda zvanga zvirimo nemagemenzi akabiwa. Saka izvozvo ndizvo zvinondirwadza kuti so nechikafu zvokuti chikafu ndaitopedza ndaitosvika nacho macho unovata tozobata futi zvakare. Saka zvaizvozvo izvi zvokuti kwangosara mapleti chete. Kwangosara mapleti mamwe akangosiyawo mapleti. Ndo akangosiyawo. Pakaita zvekupadzwa zviwanu munhu achakapinda akaita kublika key. Pane chain iri apo ndanga ndakapfekera ndobva ndaisa key kunze. Saka akangoita kuti akatora dombo mbaita se tovhare noloko vaita lusi batovhura batopinda. Ndanga ndakakamwa nemushini webhasikoro. Nemushini wekuchekesa uswa uya nebhasikoro rakarinyowa but zvinhu zvazvizi zvangu. Saka muridzi wacho ari kuzvida. Saka inini ndakangotaura kuti madzibaba inini zvamuri kuti inini ndakatora ndikaendesa kumusha. Inini ndoda kuenda kumusha. Inini nezvozvi dai ndiri kutambura here upenyu hwandiri kurarama. Aiti makatora ndiye? Ndiye muridzi wemushini. Muridzi wemushini wekuchekesa uswa nebhasikoro. Vakanga vatondipa kuti ndibatsirike mukurarama. Chero vaiti chero muchinge mauyawo neshoma mungonipawo shoma. Ini ndikutongodawo yekuti ndiraramewo zvangu muchingopawo kuti madzimai vangu vayangowedzerawo vachiitawo zvavanoitawo vaonewo dzemuriwo. Imi muchiita sei muchibatsirika. Alright. Ndo nyaya yange tinayo muri yeZimbabwe. Ndo nyaya yange tinayo pano paChibanda Media. Ndichiti kana wasvika panamba kari kekutanga aiwa usakangamwe kuita sei usubscribe.